revenue dzakasarira vatadzura pamuya nababa tochibasa kunamisa maoko anamai kuisa mupururu handei pamwe chete pamidzeni Sorai inini ndauya nenyaya yangu yekuti musikana uyu ari kundiputsirawo imba yangu nevabereki vake pamwe chete. Mati vari kundiputsira imba yangu iye nevabereki vake. Murume wangu haachagare kumba. Haachagara kumba? Agara kubva musi wandakabata kuti uyu ari kudanana nemurume wangu haachauye kumba. Handisi kutozota rugara kuka anenge ane vava. Yambouya so achitwa against yambouya pano ndiye wacho no wewe murume aripo uyo kuwasha wenyu anozani direction akira amai saya nikusimbisa kuti vanhu vadanane ina handisi kusimbisa ozi tikatarisa tsika yedu yechivanhu anokudza yakagara pano kuti mukazida kuroora ini ndinzwisisei chimbomirai kuroora inozidarira yechivanhu una kubhoira shanje ndotopera anobva kuti ndida kuroora pakurooreranasikana fu mambo anoti kudii kada kuroora ineneka pandakaroorwa naye varume vaive nevakadzi vaive vaitondotondo kuda asi ndaiti handikwanise kuenda pachipabarika pandatsvagawo murume mukomana asina mukadzi patatanga kugarisana tigoita vana 2 barika ndikwanisi. sisi murume wamurume amuchamuda asi murume uyu anchamuda indosho ndandichida hangu kuti nekuti wakazoonekawo naye ipapo ati wachaonekawo naye hauna kupindura unaye zaitika wawanika kuti inaye azvichaitika kuti inonzi rudo chinopata unoona unzi ndokuchengetai Samuel imimi madainina mudauda mukadzi kuti kudii alikuwa mtaura kwa maini ichaimushi mimi ameichaimushi sababu taura mtaura bana ani mambo babana nikuti murume wavo pawakauya kwandiri akati ndanza mukadzi ndida mukadzi kuroora saka mazoruda kwaziziva kuti vanenge vane murume wake watachi vane mufana pati wawazoziva kuti ane mukadzi wake wazoti kudii wazviziva manya uchamuda mai uyo achamuda unobhadhira mari yako chandamire musati pamusoro musati maindani mberi ndini zvanguka hasha dzinondipfurira but ndida kuti dzindibatsire uyu mwana uyu ka inini ndotengesa aitotengesa achiti maidhereki uyai mutore mari andichitotengeserana but ndisingaziva kuti pane zviri kuita se zviri kuitika kwete zvekuti haandizive anotoziva kuti maidhereki anga asingatozive zita remwana wangu asi remurume kuti maidhereki nekuti pabasa ani munongozoti varume vanongoshedzana nemazita anotoziva makamba murume yekurwa manje achaziisa kuparira mhuri handinambomurova akataura chokwadi chake ndisina kumurova sindakapedzera nemakereke kurova kunosiyana unoziva kuti tikirira chaizvo zvokupfekerana nemandirowa zvakakura kurova uye handina zvandakamuita ngapupu vabereki vacho manje chakazondipa hasha changamira ndechekuti baba vemusikana uyu ndaenda ndataurirana nemusikana uyu abva ataura zvaakataura pamusoro pehuku nechikafu handiti uye akatotaura kuti mari yangu ndakapa mama mvua anotenga chikafu nehuku 25 ndikati saka uchiri uruda kuita mainini wangu here ndibvunzo zvikanzi achada saka kana zvandisisade handei ndinoverenga huku dzandakapiwa nemurume wenyu tibva tasile
madeals. But asvika pamba vabereki vacho vakandibvunza chii chiri kuitika ndikati uyu ari over 18 years achauya achikuita sei achikusanangura handina chandokwanisa kutaura nei ndokubva averenga huku pandatiwo chikafu chacho amaibva wati akatenga huku chete handina kuda kupindurana nawo pandanyarara pandaenda kumba neti huku shuwa ndasvika kumba baba vemusikana votora mwana wavo musikana vauya kumba kwedu isisu votora murume wangu nemwana wavo voti tande kumachaina munokuziva nditi kuchikona kuye kwekuti todaenda kuGMB so pachijunction vova kuchiita dare manje iwo nemurume wangu ndisipo nemwana wavo ndopandakasvika ndikati nei baba muri right sure inganzi kuchaya mapoto iyi ndakaroorwa uyu mukwasha anozikamwa kumba kwedu chii chamuri kuita apa baba voti dakukuita inonzi punishment plus good move kana wanga wakambotambura uchatambura zvako waida kuenda mbinonzi kumapurisa nekuya kunokusezva waita ndikati aiwa hapana kana mboipa inini handina kurovana nemwana wenyu but imimi zvamakutaura kaizvi makundipa hasha ndopandakapindirana nawo takupedzisa achazinziserere uyu ati achada asi ndikazomuona anayo amai ndiri kundopa ndikungotauro hangu changamiri inonzi kuretinoisia murume wangu kauti asiwo munhu ndoupi ndakamutsvaga ndachangamire ndakatsvagawo murume mukomanaka murume kana akamurora harambi amaita kutaurira mukadzi ini ndinofowa kadzi varikofamba iyeyi ambuya anombokwanzero ngatibatsirei chinonziregedza ndo chiri mumaoko chiri mumwoyo chinonetsa chinonziregedza ndo chaukabata mumaoko chiri mumwoyo momunhu ezvamuri kufunga ipapa hapana ari kuzviziva saka zvakafanana nomurume wenyu zvaari kufunga pamusoro penyu pamusoro pouya hapana ari akuzviziva izvo saka imimi kana mukati imba yenyu irarame zvakanaka zivai kuti murume wenyu nokuti mukamhanya sere chenjerai munozviruza aiwa kumhanya hangu asisheka kutaura chokwadi kana chaizvo chaizvo handina kumbomhanya ndosaka mandiona ndauya kunoku uyo ari asi munoziva rudare renu nderechivanhu nderechivanhu zvaranemuwanje kana anite kanotsvaga mumwe kuti ubatsira uyu aishe uyu kakudai pamberi pamwari uyu handidi nekuda kwezvikonzero uyu handimude kana achida kuroora mumwe ngaaroore but kwete uyu uyu ane gurumwe ndiro ishekanawo aiwa zvite uyu aite uyu aite amai ipe mukana munaudi kudzokeredze apa ndindatodzeyo ina nambura wamunhu asingaiti pasaize murume wenyu unoona achiita but imi hamusi kumuda but imi hamugoni kuita decision yemurume wenyu but pasaize murume wenyu hapana chinoramba ini ndakada asina ziso ndowangu amai ninge havandikuti zvokuita alright amai chifa wambokudze zvekuti but imimi mukatsvaga ka munhu ari innocent uyu munozoti musi wandakamubata wadoka andine vamwe vanhu madhara futi tinonovana chimboteererai madhara here chiri ngatsvage mukomana wezero ngachiite oraiti wangu murume ari wani ndazinzwa pabereka pacho ngachiite murume wangu ari wani chimboteererai nokuti pisa ipozi mari inenge inoita muri kuvavaiwo une makore mangani mwana 21 ende unotsvaga mukomana wairo ubatsire unotsvaga mukomana ava mai avo vanzozvasawa zvichengetedze nai dai vatiri muvhu dai usvipira pakomba pakushuti manje tiri muno mai ndinoziva kuti izvo zvilazi zvekwaara kusendamisa ivhiki mukadzi waungahana kana basa rese itu game on izvo zvinofonu ndikupinda but anyway decision ndeyako but sane
Amaya. Uwaona zawadi. Alright. Chendeko. Amai kumda. Aiwa baba chimira Yafano BP. yapetwa. Yekusheka na